Regai ndikugamuchirei kereke yaMambo Jesu muzita rakanaka raMuponesi. Haleluya. Regai ndidzorere kutenda nekugamuchira kukuru kune vari kuti driver nhasi Sister Leah ndichiti Mwari ngavakuitirei zvakanaka muzita rakanaka raMambo Jesu. Haleluya. Masikati ano pane nyaya yatiri kufamba nayo nhasi. Ini ndazoipa musoro wekuti deliverance from the evil dissemination. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo nyaya yatangwa nemuparidzi angari pano manje manje. Vane tsoka dzandakatsika vari kufamba nenyaya yekuburitsa muutapwa. Amen. Pasvika panguva yekuti zvino Satani ndiye abata matoko. Shiri ndo yakabata rekeni. Kuti shiri kana yabata rekeni azive kuti ini munhu akukundikana. Amen. Kwanzi pane nzira yawakazvisarudzira iwe sedungamo. Pane nzira yawakazvidira iwe woga, yawakazvisarudzira woga. Watanga waiongorora wakaona kuti ndo inoenderana neupenyu hwaunoda masikati. Haleluya. Haleluya. Nawo masikati anotaudzwa nyaya yevakomana vakanga vachinzi Shadrach, Meshach naAbednego. Vakati vasvika panguva yavakati isusu tasarudza kunamata Mwari wedu wechiJesu, asi imi mambo mune chifananidzo chenyu chendaramo chamakamisa kuti ani nani paanonzwa mitambirano ngawire pasi anamata. But ndafarira mhinduro panapa inotaurwa nevarume. Vanoti imi mambo hazvigoni mhani kuti isu tipfugame tinamate Mwari wedu. Kana Mwari wedu achibvira achatirwira, asi chero Mwari akasatirwira isu hatingawiri pasi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now tikuda kuramba mweya weivhu wapinda pakati pezvimbo. Tikuda kuramba mweya uri kuda kutitonga kuti tinamate Mwari asiri wedu. Tikuda kuramba vanhu vanotirayira nzira isiriyo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Paita nhumbu pano vadikani yekuti uri kuda nzira inoenda kwachoto, iye anokurayira nzira inoenda kwamusana. Paita nhumbu pana yekuti uri kuda nzira iri kunanga kugokwe, iye ari kukurayira nzira yekubhinga. Ndo vanhu vatiri kuda kuisirana navo pasi. Haleluya. Haleluya. Ndo vatiri kuti we are fighting against the evil dissemination. Kana Mwari wedu akatirwira, kana Mwari wedu akasatirwira, isu hatingawire pasi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Masikati ano pakudiwa varume nevakadzi vanoziva nzira dzavo, vakazvisarudzira nzira dzavo dzavanogona kufamba nadzo mumweya nemuzvokwadi, vasingatyi. Hapachadiwi mbwende varume, hapachadiwi vanandicha. Pakudiwa munhu anomira semuzambangwe, pakudiwa munhu anomira achiziva nguva, munhu anomira panzira yake. Haleluya. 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 Amen. Amen. Masikati ano tiri kuti kwauri mudikani, ndo nguva yekuti urwisane nemhando yako, ndo nguva yauri kuramba kurayira nzira isina kunaka. Haleluya. Pane vanhu vari kukurayira nzira yausina kusarudza, but panapa pakudiwa munhu